simundiringi kaningu irapahana kaningu arapahana zimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete machita zvakanaka tinotenda sekuru nawo ndiyo yaenda kuone paground iwe musikana uri pakati iwe musikana uri pakati taura tinze nyaya yako zvakachita hanzi taura tinzwa nhau yako mafambisiro wakaita iwewe uchienda uchitenga machira iwewe uchitora machira yamamuna wamuono wako aba mudiki wako murume wemuning'ina wako kubweresa kumanta uchienda nawo kumakuwa wada chitetani zvo zvawadachiita uri wekena pakamwa tutsudzuro zvimani waida kuti zviite sei kuitira kuti tisunungure bamudikawo dambudziko ravava naro rekurasikirwa nenjere ripere isusu bamuna vakatotikumbira kuti enda kumusha ndine machiro angu vakati ndokumbira kuti muendeone angu saka isusu patakamatora tichoendawo takanotikuone angu ndichienda nawo kupa makuva asi handina kuziva kuti zviri kuteta mhaka kuti ndaenda nemutorwa pai tava kumakuva kuenda isusu kuna sekureni zvinchiita izvo zvakachita kuti ungatenga machira muntu kuenda nawo kumanda kwanu zvinoita here kuti iwo ungatore machira aba mudiki vane rimwe dzinza machira ave mudzimu uchienda nawo kumusha kwako iwewe kumakuva ekumusha kwenyu imimi muri varoora zvinchiita zvinoita here takatoona kuti takanganisa nekuzodzidziswa kwataita iwe musikana mamuna vai kutazira wewe iwewe ndiwe mudzimai wamukomana aakurasika njere murume yako ane zvaakambokutadzirawo here asi kupasa kwobiri umwe akanga asiri kukupawo marikumba kuchanjira kuchiita iwo saka nemhaka yei makazosvika pamakasvikapo chimupfudzi yatoni relative taura tinzwe muzukuru iyo kuti unatani musikanawo pakati tatoona kuti takatokanganisa kusaka tatouyawo unoita kuda nhau yachona mafambiro ayakaita makatitani zvakafamba sei lazi iwe pakuroora kwako wakaroora uine machira atwanga usina ndakazorora pawakaroora pandakazorora enda ndani machira pawakaroora wakanga wava nemachira tanzi machira wanga umaona kupi zvakaitika ndechekuti ndanchirudana nomusikana wangu ndandirongoshandirwa pandakamboshandirwa rupo handazi nakukuchi mira unofona manje musikuru tikuona pane shaviro vhimiriripo ndachitoura kuti pane ndisobira unozvira nejira redzo orit zvakanaka zvakanaka amaini mungatitsarangurewo here mafambiro amakaita pamachira nenhau yemachira nemurume wenyu nemachira kuti dambudziko nasi tizengeita nedambudziko relative muri kufunga kuda kunyeba because amubvunzwa mubvunzo uri simple mutanga kuprograma so munomu hamunyebwi muno yokanamana kuze kunama andizinazikur kanyeba ndichakudza kuti uri kunyeba funa ndoandazive azitaura chokwadi tinzoti chii chakaitika inini patakaroorana anga aine machira ake uyu pane munhu aimbomushandira pamugogo vaigara kunokifa aiva nemachira mangani ainge 5 machira anga inawo ora zvakanaka sakani pamachira aya zvakazofamba sei kuti machira azowanikwa apo mushakuru nyimini isusu patakaenda kumusha kwedu uyu ndiye akatonditi kana makuendawo kumusha kwenyu nogоendawo nemachira angu aya but ndakatombotanga namasiye iye akati ko iwe usiyirei machira angu tora chii machira ayo ndakatombotanga ndaramba iye akatonditi tora machira ayo saka iwe nyamala saka izvozvo zvino zvakakupasa tokufika nemachira kumwe upita nawo kumanta
hanzi nasekuru ndizvo zvakakukonzeresa here kuti iwe uzoti kana wasvika uko utore machira uende nawo kumakuwa? Reva taura muzukuru. Alright, mise zvimakakuta nekusaziva imimi machira enyu acho zvamaenda kuniiti kumusha zvenyu zvisina zvamakazoita nekusaziva zvemurume wavo. mamunoita kwamuza zvikaenda namachira kumumanda hanzi imimi monzwa zvabvunzwa. mamaenda kumusha kuniiti chakazoti mutore machira emurume wenyu kunisanganisa paprogramu. Reva because murume akangoti uri kuenda kumusha tora machira angu aya. There's a reason why maenda kumusha nezvamaenda kunoita zvakazoti murume azoti kana wakuenda enda nemachira angu maenda unoite kana usingazive sisa kwaari vanokubatsira maenda unoite naisisi nemachira program yanga iri kumusha yanga iri ichi tienda kumachira tichienda namachira chekuti chimwe chacho kutanga ndechekuti uyo anga asingazivi kumusha kubva akaberekwa ndobati amutoti bamini mukadzi uyo azivi kumusha watondibvunzwa kuti kana makuenda maiguru ndikukumbirwa muchatakura enyu machira ndikati angu machira ndogara chazi ndakatotakura because ndasatomboendawo kumusha nemachira zvikanzi ndichapawo mukadzi wangu machira angu moendawo kupi kumusha kwenyu saka isusu zvedu nekusatoziva abirai musamhanyire pakuno kuti nekusaziva ipapo ndipo muda kuwanda napo zvinhu zvese ruti uyo akautira statement nekusaziva muri kuzviziva handi muri handadziye handidya imimi pamaenda kumusha ndopandira kuzi maenda uyo angaenda kumusha for the first time maenda here nemachira enyu imimi amai manzikana maakuenda kumusha munoenda nezvinhu izvi zvakazoita kuti murume enyu aone kuti marongedzerwo ari kuitwa pa kana kuti nyaya dziri kutaurwa pa dzine chekuita nemachira aya saka rega ndipfekere angu ipapo ndisingaziva kwavari nokuti ini ndakatoti ndikuenda kana nditakura ndifamba naye ndinotakura machira angu ndakati ndikuendaona angu kumusha because for the first time asandatsika kumusha uye asandamana nemachira angu kupi kumusha kunoenda kwakatovigwa sekuru vangu vanove vanosvika kana pandiri imi mune machira enyu mune mudzimu handizozivi asi ndine machira ndinawo saka iwe wakaudza murume wako kuti akuenda kumusha nemachira asisi ndobva atichisa yangu ipapo zvakwasisi wangu ndasinombomudza ndangomuti tikuenda kumusha handiti kana makuenda kumusha wotakurwa chii nemachira angu ipapo ndo pandiri kuti hamusi kudaura chokwadi because uyu murume uyu haakangoti sekuru kanegu muri kuenda kumusha kwenyu takurai machira angu asina kuudzwa kunzi tiri kuenda kumusha kuita zvakati zvine chekuita nechivanhu ngati hapasi kunangana ndapokudza. Reva TV. Alright. Imi mati maenda kumusha nemachira uyaziva kuti muri kuenda kumusha abva tiende nemachira angu ndambobvunza paya kuti zvingaiti here kuti iwe ukati ndauda kumusha kana kuti achitorawo hembe dzangu nhatu dziende nadzo ozongodzora pasina chikonzero zvamakamuudza kuti tikuenda kunoita zvaingada kuti azoiso machira maenda kumusha muri kuti makazoenda nemachira kumakuwa saka programu yanga iripo kudhara unless kana masvika ipo kana sekuru akabva kuti mauya kuno for the first time handei kumakuwa ndobva machira emurume aiwa hapana munhu akatiti takura machira emurume pana patakasvika pamusha because ini ndakatoti ndikuenda kumakuwa ndakapfeka machira angu uye akati aiwa mamunino kati kana makutoendawo kutakura ichi machira right chiumbunza tokumbatani makutu mako bwino lea alright masvika kumakuwa ndanzwa imi mainini muchiti usisi wakasvika kusunga machira ese avo nemurume wenyu ndizvo ndazofunga paipatikaenda kumusha paipai sisi vangu nasina kunazomuningirikina handi ndaikuti ndanga nchitaura kuti zvinhu zvacho ndandasingazive makaenda rini takaenda muna machifebruary march gore rino saka tinangodzako saka ichitiudzai zvamamakangana taenda patakasvika pakugara seturepo sisi wangu vanogara paguva ipapo then ndobvapfeka machira avo then abamuni anga sitombori papo anga ari pabhegi akatoiswa pasite atori pabhegi hatina anything zvatikashandisa kunama sokora kuti uri kunyepa enderera ako mberi reva asi kunyepa nanira kupanda
tapedza ndokatika zoidzokera kumba kungofika machira kumagadzika basi ndamukachita muri pa kumaomberera machira ayo kuti hanzi masvika hamuna kumboomberera aba mimi kuomberera imimba masvika pakuwapa munachamakataura ayo ini pandakatosvika ndakatoti ndauya naropa ndiye asati ambotsika pamakoeni asati amboonopa iwe wakapafika pakuwa pacho mambuzi iwepo iwe wakambe kwasvika pamakuwa apa here ndakatomboenda kudhara sezvo makatumirwa machira nabamulinda chamakazoita nemachira sezvo mamatumirwa chii aenda upoli machira hapana zvandakaita nawo izvo hamuna zvamakaita hanzi masvika kumusha ndokwakangwanza baba mudina vaendai nemachiramo makazobva nawo sei mumba muchina nawo kumakuva uko iye ari mutorwa ipapo handina kuziva kuti ava hafani kudzika kupi kumakuva kwedu nyange pana achizviudzwa ndaizozvinzwisisa waiudzwa nani iwewe apa ndabvenge ichimbobvunza mukoma akati hazviiti ropa uyu murume wakoyo kuda kuti apore akuchitirani mamuna wako akakuzoikana kuchita akakuudzere nhau iri kuitika paari akakuudzere kuti chichiri kuitika paari iwe unama runi hauzozvanarwaniwe kukuza nkani yakuchita akati hapana zvairi kumuzeve make iwe kumbatani wauzi pomwe ukumvatani makutu mako hanzi munzeve mako munonzwa sei atitane akutaura manje hanzi chii chinenge zvinofamba sei ungatsanangurere urwere hwawenapo kuti tinenge chinzwa vanhu mavhoisi vanhu vachitaura vachiti sei zimungani vachitoka rumba zingachitani ndeni pandinoya kumupepe zimungani bva totaura kuti hazadhakwa oh alright zvakanaka ndingambokudzosei mashure ndichana iwewe wati iwewe wakanzi nemunhu aikubatsira kurapa wekuloke mvao enda unotenga machira wakanotenga mangani vakanongondisitenga vanereredzo asi ndazonzwa wadzimai wako achitipa wakazoroora iwewe wangoone 5 machira wanga wamaona kuti chakatika pandakatenga jira rangu pakaikumba achiri musikana akatoriona akatovhunza jira iri ndeiri ndikataka pane kwandanzi nditenge chida unobatsirwa ndopakabva ndinda sisi wangu anobatsira saka ndindoati munhu una sisi wangu sisi wake kureva amaigura kwa akatoenda paya sekuti maigura wangu ndandagara chingo uchivaziva atosvika paya vatoti maigura ndoda kubatsirwa pajira rangu ndandazi nditenge ndachakamboiva ati zviitika zvoti unofana kutenga pane mamwe arifana kutengwa pane mamwe arifana kutengwa panofana kutengwa rehanga kuti rine vhulu kuti ndawedzera nangu hana ndibva ndatoti aita mari bva ndatopa mari bvatondotenga amaiguru ndo akanotenga vakatonotenga ropa urongwa hwese udiwa waiuziva here kuti wasauziva ndaitoziva bcause ipapapama ndowandaigara nawo sisi vangu vabva vapa mari vanotenga machira ndambokubvunza kuti wewe pawakarohwa murume wako aine machira mangani ukati ndakaona ine machira ake 5 asi murume wako ari kuti amaiguru ndo wakati enda ende iwe utauro waizviziva kuti akatumwa machira namaiguru une zvauri kuigera alright chitaura chokwadi pamanyaya yamachira machira maiguru vapiwa mari vafuna kutenga machira but iye anga agara aine rake 1 randakatobvumupfumu mutwiri jira iri wakarowanepi zvikanzi ndakarowana chi wandembonobatsirwa nevamwe gogo kuloki ndomatauriro akandiita nozati ndambokubvunza kuti uda kuti murume wapuri ukati hazvimwe ndiri kukangana pekutanga wanyatsotaura munomu kuti chi pamberi patete kuti ndakamuona aine machira ake 5 murume wako aritaura ndakanga ndine chira rangu 1 pajira rangu 1 ndibva ndazonzi wanditi sisi wako wanoshandira ndibva maenda iko kundobva hanzi tenga mamwe extra uri kunyatsozvona murume wako ndiari kunyembere bcause ari kurwara ropa murume wako ndiari kunyembera kuti iwewe ndiuri kunyemba
Pawiri wenyara kunyepa mbani. Pawiri wenyara kunyepa ndiani. Leva TV. Iwe. Akunyepa mbani. Zvakutaura ndezvako egere mupfungwa mwako kana kuti uri kutaura zvakazotaura zvakati. Uri kuasisa kuti vabude panze. Akunyepa mbani. Akunyepa ndiani. Iwewe na Murume. Leva TV. Taura tinzoro. Akunyepa mbani pa 21. Akunyepa ndiani pakati penyumba vaviri. Alright. Tichenda pamberi. Anada afana kupindura mfupi. Akunyepa pawiri wa umbani. Murume wako ari kurwara kana kuti iwewe akunyepa ndiani. Machira aya murume akani jira 1 here kana kuti anga ine machira 5. Iwe uri kuti murume akanga ndakamona ine machira 5. Murume ari kuti ndandini jira 1. Ndikaenda kwa mai guru unasisi wako kuti tibatsirwe ndikazitenga mamwe machira. Ari kunyepa ndiani. Murume wako kana kuti iwewe. Leva TV. Angagara ine jira rake 1 ish. Randakangoona kuimba. Saka apa machira 5. Akazugura tani? Machira mamwe kuti azosvike pa 5 angazobva kupi? Takabva aiye vangobatanidza ne1 ranga akagara akatenga kuti Mwaita mangasi? 5. Saka iwe kunamaka? Saka wewe ndo wangu wanyepa ndizvo. Leva. Taura tini. Andichikise muroro unofana kutaura chokwadi. Boss murume apa kuda chokwadi apa. Kana kuti kunditya kana kuita sei? Chokwadi ngachingobuda sezvacho. Hakuna mandiani mawiri wangu. Usanditye kuti hanzi ndiri pataura chokwadi chenyana zvandokuita. Yes. Hakuna mandiani. Ha? Rimesa pakama uchamanja. Ndiwe uri kunyepa. Ngauchire. Oya mama usiri. Leo kana pakama ndi kunyepa tsoza ndikuleva. Ndawagabanza ndandinyepa ndanditaura. Gwini. Alright, zvakanaka. Wane machira ako wapa meguru mari. Maguru obva unotenga machira. Wakatenga machira akaita sei? Wakatenga navy nere light blue. Nere hanga. Nere white, plain white. But plain white anenge yakaita Ndochetere zvakatenga nasi. Machira ndizvo vane zvimwe futi zvakatenga zvisina machira. Tabva ipapo vati zvinhu izvi zvatafanira kuti tipembedze saka vandatopa futi mari pauda mari kasi ichikafu chichikuti tikwanise kuita totakanenga pati anenge sadaka. Alright. Tisati tasvika ipapo ndikuti pamachira vatenga machira nditika nekuti zvinguva zvinouya netsvimbo makandi vane zvinhu zvakatengawo here zvinowanzouya. Vakazotengera vanoda kuti plate netsvimbo negano. Alright. Ndio vakakutengera zvakare. Because ndindaingowati sameguru wangu vanobatsira yangova pamari vanotenga ndikuzosira kumashira zvakare. Wati mbuya yakubatsira kuloke mfai vakati kuti utenge jira waiti nderei? vakanditi paneshavira ndikona rovi. Alright. Komai guru kuti utenge machira vakati ndei? Vana kunditsanangurira vati ndakangoti sameguru wangu azobanzi zvine zvizochicha ndakangoti sameguru pangu pane zvaukuonga ndizvinhu zvida kuwedza. Aya, wangambotsanangurira here kuti kuni kwauri kubatsirwa kwawakanzomesha iyi? Pandakauya because ndakanga ndatotsanangura kuti ndakanzi jira rangu iri saka ndakanzoita chitaura kuti ndikwanisa ndibatsira ndopakabata itsoke pane zvandotoona unogonotenga kuti mamwe machira wado akati asaka itsoke ndatopa mari vandotenga. Alright. Wanga wakutaura nawe kuti makazotenga zvine chikafu enderako pepo. Ndopandati zvinhu papa chinzi kuti zvinhu zvacho zvinozofamba zvakanaka pane tukasadaka tichipembera nechiva chichika. Saka makabva makatenga. Takatotenga patatodya takatodya tese. Mese mai vangani? Tatinomba. Muri vangani? Pamawe. Mai vangani? Tatonga nuku. Nalusi. Prince angari bana. Alright. Makanga muri 5. Ndiva maita sadaka here.
vavati mamba zvapera. Alright. Saka une zvawakanzi here wagraduata mazviri. Zvawakunzi right iso tapedza tata sadaka wagraduata pane zvakati. Hauna zvawakatsanangurira mapedza. Machira uchibva unochengeta kumba. Zvakatora nguva yakareba sei kubva pamapedza kuti sadaka nepakazotorwa machira kuenda kumusha? Kangaita mwedzi mungani? Akata mwana September vazorora muna December. After arora muna December ndipatakazoenda kumusha na February. Because chakatika nje kuti ndabva kuita zvinjere andamboziita time ndipo ndakabva ndaita. Monorora. Woza apa wakabatirwa apa wangasora torora mambi mukomana. Wangori mukomana nemusikana. Handizi. Saka kurora kwa wakazoita iwewe. Wapedza kubatsirwa ndizvo. Wakabva watedza maplans ako chaiwo sezvawanga wakaplana kuti ndichada kurora musi wakati. Ndakabva nangosita because mari yangu yanga yakupama ndosita tetramu. Wagara nemachira komba. Pakuzotorwa machira agoenda kumusha kuti munhu achitaurwa kwa kuna ropa. Handiti. Ungatsanangurire kuti wakavapa sei? Apa ndopanda chitaura pepe kuti ndinyazoziva sezvizvo zvokuti dzimwe ndopanda chitaura dzimwe nguva dai kuti mwedzi meguru alazi rokumwe anomwana ndobva ndatongoenda. Ana chitaura pepe kuti dai kana kuti nditori mumbana ropa kumwe ndobva ndatongopuranda ropa dzimwe nguva kuti kana kuti ukwenda kuri kana ndadizokana meguru ina ndinonowaona ndizodichi ndomanya ndotona meguru wangu kana vaine zvakutoda ndotovabatsira ndoandatsuka. Wazodaro batsirwa rwakaita sei? Kazhinji vangu nokuti pamweni ndowana mari chikafu kana kuti songo ndoda mari kana chomwa dori ndifonera kana uri bhawa kuti ndakumwa vanotu. Alright. Asi kunze kwekubatsirwa muri mumba umaita sadaka mapedzi mune chimwe chivanhu here chamukazomboita futi namaigo? Chivanhu zvakafanana nekuenda kumasango kumakumbiriro kana chi? Taenda. Maenda kupi? Takanzoenda kuNotona. Kunotona. Ungarangarira kuti mainoiti? Izvi zvinobatsirwa kuti zvitomoti unogona kuti vangona kusimbisawo tosvika kwakukumbirirawo kumbirirawo kana dzongobva kutemera. Waizi kusimbiswa chi? Iyo ndione kwati here ndoda kubatsirwa kana kuti iwe ndoda kuti ndikubatsira? Dzimwe nguva ndaigona kuti neguru ndoda kubatsirwa kana dzimwe nguva ndoda kuti bani nhasi ndoda kuenda kusango ndoti nditotatuwe. Alright. Saka wati maisvika wotemwa nyora? Dzimwe nguva ndaimotemera kutemwa. Kazhinji kacho ndasingatemeri kuti titega. Because taitongoenda namadhara. Taitongoenda taiwanzoenda tiri 4 achitemerawo. Mutemero mese paya. Asi wakambotsanangurwawo here kunzi nyora idzi ndedzichakati. Ipapo ndo pane myari because nanzi zvizhinji zvaita singanyatotsanangura. Zvakangofanana nezvi zvemachira zvinoona kuti zvangoitika zvoti wangotora machira but kuzoti vanyatsotsanangura kuti ada unoshandiswei wasingatsanangura. Saka ndinofichisa vanhu ndaingotrasona hama dzako akambodzidza kuti uri kubatsirwa kulokingwa uri kubatsirwa na kulokingwa waizviziva but pandakatanga kubatsirwa havana kuzviziva. Iwe wainzi kugadzirwa mudzimu wako waigadzirwa namaiguru. Pane hama yako here yakambenge iripo nomumwe musi kuti iomberere mudzimu wako? Asi maguru akati zvinoita hazvo kuti mudzimu wako ugadzirwe pasina hama yako? Wangoti wangoti Ndadzwa manje kwa atora futi ukati wewe sematorero avakaita machira vakangotora havana kumbonditsanangurira kuti ndeye. Asi ivo vati iwewe ndo wakati oi machira endaiwo nawo. Ndopandachitaura pepe kuti ini handinyazoziva kuti zvakafamba sei.
since mukadzi wangu anga aripo achitomboziyana unonga akatona distori ipo futi anikuona since mukadzi wangu anga aripo unonga wangu kuita kuri futi ini handasina yanyu kubvunza zvakawanda ndonga singamunyanyi kutsanangura zvakawanda saka inini muri kupura zvekuti ana adzimai venyu kuti mini ndini makatotitakura machira yangu baba ini ndakachokwadi ndiakatonditi takura achitoenda kubasa avatonditi takura machira usasiye machira angu machira ndandatombomasiya atori pambhedha avatonditi iwe uri kumhanya kusiya machira ndikati iwe anoengerei kumushapu yedu ini handinyazoziya alright tomboti ari kunyema iwe wanga umuzoti muri kuenda kumusha kunoitei chakazita kuti atitora machira angu kwese niyoka kakechifai ndikubvunza chakaita kuti kune murume wako muri kuenda kumusha maiti muri kuenda kuneti chakaita kuti aite interest yekuti kana uchienda tora machira ako inini kumusha nanga ndaindoitori first time yangu izvozvo tapanzo yanga iri first time yako ndati murume wangaudze murume kuti ndiri kungoenda for the first time batakura machira angu wakati muri kunoita program yechikumusha yakati kana wakuenda ubva watora machira angu ndofanira kubvunza 7 times same question machira iyo akatakura iyo izvezvi ndikati ndakaenda kumusha kwedu inini sekurotitora machira vakapfeka ndikuenda kunoitei na ipapo ukati kana wabatsirwa nasisi wako unokodzera kutora koza uswedzi nzara kana zisanoyaifana kuti ngotaura arudii handiti vati vanoshandira vanotoona kumhepo vanoona kumhepo kuti zvazvizvi ndekudaiso akabvuma hatisi kuzviramba irewe kana pakamwa taura wega nemurume wako wakauda kutyisa murume here vainomborera kudakuira here wakanga uchida kuti ugare naye chete here wakanga ukuda kunomushandisei chaungakuendera nemashitiro ake inini pane mubvunzo wangu ndepekuda izvi ivavava nditi vari kuzviti ndigodobori vanorapazve ko zvavari munhu nematare ko vanogotakurire machirasire dzinza ndo anza yatiri kubvunza ropa ari kuzviziva asi ari kuchida nekuti nandibvuma kutakura chirasire dzinza rangu icho program yawakaudza murume wako kuti tiri kuenda yanga iri first time kuti munhu azoti tiri kuenda kumusha tasvika kumusha kuti pane program yamakamatora kuti ndosaka zvakazonzi takura ichi machira iwe one program yatenda kunoita kumusha isusu kumusha tandangunowo vamwe inini plus ndaenda kusingakuzive itori first time yangu kusenda mumusha orit handingakumanikidzi angati ndaiona kale ndizakombera basi ndizauze chadii hanzi nawenyu ndaiona kare nasekuru ndichaikombera ndichikutaura chokwadi ndafona kuchara mweka hanzi asi chaka zvakanaka kuti mimi mutaure mega muriyo chadidi chokwadi asi mimi mukukanga asi mimi muri kuramba kutaura chokwadi ini chakudzani chakudzani zvakaiti tiudzei sekuru bvunza pakati kale machira adzoka kubva kumusha ndizvakanaka adzoka machira kubva kumusha wakapiwa here machira ako kunzi tadzoka nawo machira ako aya machira acho andiri kuziva ndakapedzera machira ndandine 3 acho akasara nawo akachisara nani anga nemaiguru amaiguru komenti yenyu pakusara nemachira madzoka nawo kubva kumusha aya pakuenda nawo kumusha panotangira kanyaya hatingotangira aiwa inini machira paakayana maini vakati pamini vati kana muchienda kumusha aiwa kotabvakare koko apana kuti ndine chekunoita nawo zvichakanyanyisa zvekutoti ndakatosvikawo ini nezvizvo boza ndambokudzaiti handinyanyo zvikocheza zvinofunga boza handisi anoti hiri handiti tinhu anongoziva kuti apo neapo zvakadai zvinonzwai zvakadai zvinonzwai handinyanyoziva chivanhu iwe imawana kubvunza iwe satarekani iwe ukufuna kuti mamunongono kapone iwe ukuda kuti bambiko wako apone here saka chatsudzura lewe oti una kuvabatsira handiti hauzive chivanhu ndoda kuti taura woenda nemachira kumusha hauzive chivanhu woenda nawo kumakuva hauzive chivanhu wosara nemachira matatu hauzive chivanhu womuti chengamutora machira chira rakati nenjiro yakati netrimbo yakati hauzive chivanhu wowaitira sadaka hauzive chivanhu
Oya kunoku munhu akurwara hauzivi chwana. Mukuvhomera ndapengesa mamuna. Ndikumbula kuziva kumashure shoma. Ndanzati mimi vamweni vakakupai machira. Ndivo vakatokuti mimi kana muchienda endayo nehangu. Asi ndazonzi vamuna dzokafuta kati iwo machira paakazodzoka anga akashota. Kureva kuti mimi akakamura mamwe makasara nawo. Anga mamushimashandisa chii? Patakaenda kumusha isusu tine mawere machira ari matatu ndovanhu vamba kunzwanza akanga akasara kumba kwedu. Dzimwe dzenguva vaiti kana vachienda nolodya dzimwe dzimba vaigona kutoti aiwa maigo machira angu ngadzokwe kumba kwenyu ari mubhegi. Zvori kana ipo wakatofuna uchida machira ndakangoena ari mubhegi ndo machira aya hadzinalazi pamakadzoka hamuna kumba machira ake ese angasati aita zvokuti kunorodya zvamakuta madzoka kumusha makamba machira akashota. Sei makamba machira akashota? Patakatoenda nomusha vaitolodya samura ndipamangozvifungira mega kuti ndipamangozvifungira kuti ndisare naye aiwa vakatodzoka meni nebhegi zvanzi lasi ndo zvakaitika. Wakavadzosera here machira amaiguru vabva kumusha machira wakapiwa yese akakwana? Angari 2. Hauna kuvaudza zvokuti hamuna 3 mamu Mawili. Mukwana ngani? Ikandimalize ngani somozo nanzo. Okay. Maguru. Alright. Maenda kumusha. Muri kumusha. Machira munenyu. Mune machira alasi. Imimi makaitei nemachira enyu. Angu ndakamasungwa kuti mugara pamusoro pegwara sekurombo. Mukaitei? Tikati ndauya naropa. Makakumbira here, makadeketera here, makaita sei? Not kudai. Angoti auya kuti paone kumusha nekuona kwamakavigwa mbuya naseko kuti nevasiteti. Makagara pamusoro peguru. Ndakatogara Achivana kudziye kuti unogara pamusoro peguru. Isusu kwendedati here isusu tondogara natasika voice. Okay, zvakatasana nawo yoyo kuti mama akapfeka majira mupaguva. Iko zvino so kuti katasana musha kwenyu, imi ndino mukuru asara here. Hakusisina vakuru, hakusina mazisawira. Anga alipo mukuru ndiani akakuti garai paguva muite chwani. Ndakakuza imbani. Isusu patakatoenda tete vakati ukada hatina basa nazvanda kumbokudze. Tinoda kugara kana tete agara apa nana basa. Tete vatori vanambo vanenge vatoradiwa. Ora zvakanaka. Imimi enyu machimanga makamasunga machira. Ko aba mudiki pamaita zvese machira aba mudiki anga ari kupi? Anga ari pamusoro pebhegi. Pamusoro pegua ipapo? Pamusoro pebhegi pamusoro pegua ipapo. Ari pabhegi. Chinangwa changu chakachiyani mimi kuti wapasa kutaura machira ndokumanta. Zvichidzoka kuti mashure mbicha. Iyoyo ndilasi guru. Zvichidzoka kuti mashure mbicha. Mani ropa. Mati imimi. Machira. Masvika kumusha. Maiguru vakasvikosunga machira pamwe chete. Machira alazi nemachira avo vachibva vagara pamusoro peguva. Ndokutanga kukomberera. Ndizvo. Pekutanga vakasuma hama dzenyu ana sekuru kuti tauya isusu vana vanhingi ndizvo handitika vachadzara baba wenyu pamakuwa ndizvo vakati mukati zvimwe zvacho zvakazotaura takanga tisazvinzwa because vanga vakutaurira pasi nechemuro ndizvo mungatsanangurire kuti chiitiro chaitika ipapo changa chakamira sei? Tapedza kuti tatoenda kumba. Aiwa. Ndikuti pano zvandataura izvi. Mungatsanangurira pamasvika paguva vachitanga kuomberera vachisuma zvii zvakaitika. Hapana zvimwe zvakabva zvaita. Vaiti kudii? Vaiti kudii? Patakasvika vakangosvika vakataura kuti sekuru tauya kuzokurakidzai muzukuru wenyu inini nemwana wamusikana nevamwe vanga vagara variko vana vabamwe. Vatopedza? Vatofa? Omba watogara pamusoro peguru. Ko muzimbo wakagora chitana chiri chizese. Ko pawakazotanga kutaura chizevezi zvauri kutaura kange musiri kunzwa.
Lebe. Taura. Saka yo mamuna anataka kupenga chakula nani? Uona nasuno murume wako akurasika mumba menyu amuzifawe semurume nemukadzi anonzwa mavoisi pfungwa dzake dzekuta dzichijamba. Saka iwewe mwoyo wako nepfungwa dzako kuti kudini nazvo. Taura TV. Bwino ndati mali zenkani. Uyo adaudza na ngoma wacho kuti iwe kuti murume uyo akaudzwa na sisi wacho kuti akarisike bwino kuti agarisike zvakanaka. Tikaenda kumusha Ndikuenda kumusha tikaomberere kuti murume wako ukhale naye bwino. Tiomberere kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Ndikunama. Ndikunyepa here. Meno yengadai. Iwe ndikunama. Hanzi ndikunyepa here. Yona muno kwa muda zvamakachita kuti makakangasa masuza mpepo yakuwanza kufa yapita munzeve macho. Hanzi nasekuru nekuda murume wako ukaenda kuna sisi wako semunhu aibatsira nenzira yoda kubatsirwa kuti wewe muimba yako isimbe. Sisi wako akabva kupa advisor akakupa yazvisvitsa zvinosvika zvisvika nhasi. Ndizvo zvero. Ndida kukubvunza futi naye wakambotaura nasekuru yekuti sisi wako pavachikanga vachishandira murume wako ko kana vakanga vari kutora chipo chakanga chine murume wako chakanga chaonekwa kubva kuno kwemuvharo kusvika wazofambisa kwese kwaisari komenti yako ndekuti chii? Uyanataza pati vafitu ropa ari patai kusaidi kwemurume kusaidi kwasisi. Ari kuchashaya kuti ndomira papi chaipo murume sisi ndakavataura zvavakaita murume anozomira neni here mangwana murume ndakazomuti sisi vanozomira neni here mangwana ari patai. Inotaura chokwadi handikuona iwe chinosunungura zvakawanda sezvo vataura kuti taita nekusaziva handikuzochanga chakanaka iwe rasi ngazi wako kumfune tikakumaliza nkhani Iwe rasi handiwe muzume wako nomuda nyangwe nyaya dzakajeka muregerera hapana munhu asikatadzana wewo waitawo zvakanaka handi ndizvozvo mukumva kuda kujesa kale mangwana kuvhuma vanonzi paripo munhu asingatazi uyu nyangwe zvamakamuita zvese ndamukamugisa kuti haana basa nazvo hapa munhu asingatadzi asi chakanaka ndekuti imimi musunungure chenyu musunungure mukomana ndo zvakakosha zvinoratidza kudo murume wenyu. ropa ndiyo uridzi wenyaya zvekutowana lazi uri kuzvinzwa. iwe lazi kumuda kuda mukwasata izvo kwazviita nenzira yekumuda here kana udatomupweteka nzeri kuti aiti kana kuti mamune rimwe divi amamuchishandisa mabasa zenyu kana makazviita nenzira yekuti usarambwe uchida murume wako kwazviita nenzira ipi? wanyatsonzwa mubvunzo wacho hanzi pavakazviita wakasvika nenzira here kuti uda kumurume wako wokutanga kana kuti waida kuti arware? ngatiti waida kuti arware waida kuti arware hanzi kwazviita nenzira yekuti aite zvaakuita nezvo nenzira yekuti aite sei akude asapamberi pakuma kushamirayo se akaomera aenda pakati tikati pemafano natete wacho tonzi mashoko kubva kune hanzvadzi yarasi pamwe kamera ripe basa auya kuti muzoya panapa ndiani ati ande kwasekuru kanewo ndirazi ndobva afonera imi mitete akati handi tinobatsirwa akatifonera ndifunganizi wese ndandisingabatika saka makuseni ndobva ndazomufonera ndazofona bheki vanditi ndakazoenda kwasekuru ndakazoita zvekusenderwa meseji nemuromo ndiye akatora foni yangu akusendera kwete nani
asi handiti namba ndedzenyu but ndikuratidza kutaura kuti akasenda apo kutaura zvakanaka asi kana yanyaya inini ndakaona namba dzenyu but akasenda meseji yauya vakandiudza ndakasendwa meseji takazenda kwasekuru saka zvakanzi zvoni panodiwawo ukama ndikati uraiti zvakanaka nakusendeva ndamufonera ndobva azondifonera bheki zvikanzi saka muri kuuya here ndikati ndokwanisa kuuya saka ndazouya asi mamitoza kuti atoni dambudziko rainaro akauya last week weekend achinditaurira dambudziko rake ndobva handiti zvoni asi tinofanira kuzoenda nemi kwasekuru saka nezuro wacho ndirini zverasika wakandifonera ndichikuti ndakasviba handikwanisi kuti ndiende mumatare ndakasviba ndobva ndamuti iwe chienda nemukadzi wako kana maenda zvamunenge maudza motese mutaurei nditouya svikasekuru azonditi unofanira kubhuya nemukadzi wako saka ava ulazi ndopakazonditi muri kudiwa sekuru vanditi hazviite kuti nyaya iyi ingonzi bvu pasina kana woukama panofanira kuti mini weukama hwakwanzwo aziye zvikuitika pani pauri saka ndazouya nhasi iye paakakutanga kuti kufonera chindiri kurwara aiti ndiri kurwara handina kufonerwa nalazi kuti ari kurwara ini ndakaita zvekuona meseji ndiri makafonera meseji anditiaunga uri musi wesandi pandakaona meseji ichiti zvoni tete hanzvadzi dzenyu haisi kunzwa zvakanaka kubva kune muroora wenyu ndobva ndazofona ndobva ndati ko ari kunzwei ari kupi ndobva vakanditi ari kwababa munashi ani muri kurimemba mumagoti uchinditi lazi ari kwababa munashi then ihanzvadzi yangu inenaaamaikurongo ndobva ndachizofonera baba munashe baba munashe wakazoita yekundisendera meseji vaitotira yekundifonera vachida kundiudza nenhau yani lalazi saka baba munashe wakazofona bheki ndobva vanditi tinoda kutaura nenhau yalazi ndikati ari kumbonzwei ndobva vakazonditsanangura kuti anenge ari kuita kunge ari kurasika chi ndikati zvakatanga rini but before ndisandafonera hanzvadzi yangu ava ndakatovabvunza kuti ari kupi kwababa munashe ndichizowafonera vakanditi lazi ako kunokwari kwana atizvara wake inini handikwanisi kuenda kwana atizvara ndikataiwa zvinitse imi mukafonera lazi mukamuona mumutora muenda naye kupi kumba kwenyu then mozoya naye kwandiri inini ndozoya kumba kwenyu toona kuti ari kuanisa ndo zvakaitika then ndakazenge yamandi ndopa ndakazofonera muroora wangu chiti foni yalazi ndaiitira yechiramba ndopa ndazobvunza kuti ko lazi ari sei ndobva kuti ari nanaenda kubasa ndopa ndava ndarelaxa zvangu but chinhu chakandibata ndechekuti musi wesande wacho pandakaona meseji ndakabvunza kuti akatanga kurwara rini zvikanzi musi wechipiri ndobva ndaverenga madhezi kubva chipiri kusvika sande ondiudza nhasi hazvina azvokuipa pamwe vane vachikuti zvichaita nani munoziva kuti vanenge vasakati kukuremedzai kana ine mudzimai wako akarwara ndinombomhanya usandaudza chi ndozoona hosha iri kukura ndopa ndozoti izvi zvakuita sei zvaundikurira ipapoizvozvo hazvazvina basa nawerwa yanga iripo yalazi ndakazoita zvekuzomufonera vanditi sisiri yanchita sei chikutaurirai lazi akazouya last weekend yawakauya chiyanjadzi yangu akagara pasi akataura nemurume wangu akati sisi ndonyaya iripo ndikati ko chichakakuita sei zvikanzi ndiri kungonzwa iye matauriro aitaiti waiti une bhutsu dzawakatenga ani ndakapfeka bhutsu matsanangura yazviti aiti pandakazoya kuna sekuru ndakatonzi kumura bhutsu dzipi idzodzo handiti saka iye ari kutaura kuti iye kuti ndizouya ndakaenda zvishuwa kwana atezvara wangu ndaenda kwana atezvara wangu ndanogara ikoko ndopa akazoonekwa natsano vake tsano vake ndo vakazomuti aiwa kana zvakadaro tsano endai kupi uyai kuno kwasekura akatorivhewa natezvara vake tsano vake ndo vakamuita kuti avai kwasekuru kuno lazi ndosaka kwai ari ega handina kuziva kuti anga ari ega here kufamba kwese kwaaita aifamba ari ega here saka izvezvi ndopa ari kutondijekesera kuti ndatione mwedzi panapa pasekuru panapa uzi ndangotoshambusinga chitoti ivo unesati panapa ari kungokuti lazi asi wakutozikanwa panapa anzi ndatione nguva ndishuyachi panapa but chinhu chiri kundishambisa ndechekuti orit muroora wangu murume arwara womusiya here achibuda umba ega achienda kumba kwavo
unogara kumba kwava nditi iye ari kukumba achiziva kuti murume wangu asi kunza zvakanaka then murume wake ofamba ari ega apa kurasika pomwe njere imimi pakarwara lasi achizoya kunoko makazoya naye here kunoko ndakatomuza akauya ega pana mama ndichimuti ndokuperekedza rikanzi aiwo isu aende ndoenda chindega manjadzi yangu ndiyakabvati kana makufamba mupota muchita se muchifamba mese sezvo ari kuita se ari munhu asiri kusunzwa zvakanaka. Asi mimi pandakakubvunza emakoti makandipindura kuti chipa ndakakuti ari kurwara nerasi hamuna kundijekesera rei uri kuzviziva ndakakubvunzai ndikati muri kuti mimi hanzvadzi yangu iri kurwara ari kumborwarani makatadza kupapindura ipapo. Tete toti ipa pana kupindura lasi paakatanga kurwara sei tete vachinzwa sekuru vachinzwa chakazoita kuti lasi azoenda kumba kwenyu kozonekwa nehanzvadzi yako koziya kuno murigara muri tumumba akatanga kurwara sei chawakatoona iwewe semukadzi wake kuti murume wangu akurwara. Tandakarara avhamuka pakati peusiku kuma-12 vanonokera lelotdo vanzi vanokera mushando webasa ndianorara ngekutanga vanobuda pai zvikanzikochipo naibamunini zvikanzi aina handisi kunzwa musho zvikanzi asi mainini varamba warwara here sezvo vakazvitakura zvikanzi kana ndini ndoita ndikurwara vatonomuswa namai vapamba patinogara ipapa vatonamatirwa vazodzoka zvikanzi tora mvura uise sauti emagodo mwaye mumba vatomwaya vadzoka vatorara vadamuti wabatsirwe zvikanzi vanga vadotofondera chimire pamba pamunogara pakaita sengemba inei murume ndobva amuka mubedroom ndobva anonokera landlord imakarara ndobva pashedzwa ndandakatomuka takandatori naye kubva paakatotenza akatangomuka kusvika kuedzi tandakatomuka tese takatomuka tese vainda ndobva ndati ukuenda malandlord zvikanzi ndoanongera ndobva apiwa mubvunzo wekuti makabudawo here navo handina kwese kwavaenda ndiri mumba angari mumba komunhu basi kugara saka murume paakaenda kwalandlord akanamatirwa mungori mumba chete mubedroom handiti ndobva yanesa kuti nemagodo nemvura imurumba chete auya nayo sauti iyoyo vamwaya mbavharara vazofondera hanzvadzi yangu usiku zvikanzi tsano ndarwara zvikanzi mukunzwei zvikanzi handisi kunzwa mushi zvikanzi tamuka makuti zvikanzi ndakudotobva pimba panapa kana kutotama handichadogara panapa zvikanzi konei mada kubva nei zvikanzi haini handichatombodogara panapa mino zvandiri kungonzwa ini ndiri kungonzwa zvanhu zviri kutaura munzeve mangu tikati unzwa norutaura kwaini achiti una vana ndakati vanhu vapi iwo uri kuona wega ine mandisiri kuona zvikanzi pane vanhu atoti pana vandisi dorara vatouya tatokwira kombi tendawana mama kota force tasvika kuya zvikana mama tokubikirei zvikanzi bikirai sadza tabikirwa sadza paya vangodya mbichano kati ndaguta amangwana acho abikirwa zvikanzi ina handisi kukwanisa kudya chikafu ini tikati konei zvikanzi handina appetite ndiri kurwara handisi kunzwa mushi ndiri kungonzwa minunzeve mangu muri kutonge mune vanhu vari kutaura plus kutonge ndire chimurume here chiri kuema pandiri chimwe chimudhara chandisiri kunzwisisa vazombonamatirwawo zvabva zvamboitonge nani. Okay, paakazodzi nehanzvadzi yako enda kwasekuru kanengo makamuripo ndanga ndiripo ndobva auya ega sekumuka kwaakaita pekutanga mukangoti enda wozoya uchindiudza imi chinyatsona kuti murume wangu zvinenge zvisina kumira musha nhamba idzi anga akadzipiwa kare mirai yakazvina basa edzi akapiwa nhamba akaona payoutube akaona pachii akasunga ega murume wenyu akauya kwasekuru kanengo imi mukasara kumba iye anga asingatodi zvekufamba nemunhu nyange ndakatomuti handikwese kwandati kufamba nemunhu ndodandiri kutika imi mufana kutaura kuti muzvisunungure pana tete handimuzvona tiri kukubvunzai hatisi kuti muri kupiwa mhosva kana kuita sei kuti ndonguva yamatowana yekuti mudzi kana tete nyakona kwachikufungirai kuti maizodaiso hanzvadzi yangu vanga vasingandiudzi ndo mukana wekuti mutovataurira pana sekuru bcause hapana zvavanokuitai kuno kumaya kuzobatsirwa chokwadi sekuru abvira kuti taurai chokwadi ndikusiti tisunungure chi handimuzvona pati mukadai tatomboenda kusaidi kwetekati muri panguva yakaoma hapana kana chinhu chinomboma kana kuti vatye kutaura chokwadi ndiripo handimondo hama yake yakazoti hanzvadzi yangu iponei zvakawanda izvo zvakawanda zvinohanzi yadeuka ichadhorerwa sekuru chipedza nyaya dambudziko iri rakabva kupi dambudziko rabva kumusha kwavasikana
tatikuda kuti ungakwanisa kutsanangura kuti urwere hwako iwewe unonzwa sei, wainzwa sei paurwere uchitanga, wainzwei sezviri kutsanangura nomukadzi wako kuti wakamuka uchida zvii, wainzwei? Ainzwa mavoices vachitaura kuti tinotozouraya kutonga kwako saka ndozvakazoita kuti mavoice pamavoice aya wainzwa une mamwe here awaiziva mavoice lamaiguru wangu ndaitonyazonzwa raitichira maiguru wako ndovamwe vaitogona kutotaura kuti toda kuti uraya ende zvonyazonzwika voice rava ndaichiriziva dzimwe nguva munzeve unga ndaitoita zvokuti ndinogona kutopindura totopindura titotaurira nditoti kana zongoma kuti hatutoyapa kunonati ase ndozanzoraitenatazvinoba tikuuya ndotangetitotaura ndotange zvifanga aya maizvo imimi musa kurwara musa haisi musvenyi ari kurwara saka but ndozvinenge zvichiitika hatisi kuti ndiri kuedza kuti amai guru vako vambo because vabva vafungidzinoitika relative amaguru vachitani voice ravo zvinoitika nguva dzese zvine nguva yazvinoitika mavoices kazhinji anytime zvinongoikana zvokuita zvine nguva yangoti unounzwa kunge vanhu vari muhola unounzwa kuti mavoices singainzvikito then pane time yekuti unonzwa zvinyazotaura zvinazonzwika aitoita maconversation ko aikuudza kuti wakaromba voice racho unoriziva here? Nderechirume asi hauna kunzwa kuti ndirani voice iroro pandakambotenga bhutsu pane muvhesi wacho kavhesi rake roanoendera saka ndo pano uchinzi vanenge vachinzi anzi chibaba icho zvoti vakaromba unokuti wakaromba alright asi iwewe hauna zvimwe zvawakamboda kuitawo here zvinoenderana nekuromba kana mumwe mushonga wakambogadzirirwawo wekuti uite mari muupenyu? Hauna. Alright. Enda pana munhu akazokubatsira kubva pawakatanga kubatsirwa namaiguru. Maiguru ndo munhu ananibatsira. Asingamboende kumuguru. Alright. Bwena iyo maiguru waimba ngani? Ndachitenda ntsudzule urumudere murume. Iyo chireva chakudura tazira murume uchira manja unatite wako. Hanzi wewe chitaura chokwadi kuti twakwa kuti takatadzira murume tikachita ngane mirandu kuti takaita mhosva titia mafaro mamva tite mashuko murumanzwa andikumanzwa watani chizvetwa sei kana wangokumbira riregere kuti ngaite sei ndavaregerera handina chigumbu nawo ini chandinongoda kuti hama yangu ipone chete zvese zvese ndovada varora vangu tadziwa kunowanikwa mwana kana vanotadzirana ende vari kutaura takatadza nekusaziva iwe unapepera nyabezi wewe tisingazive kuti vari kutaura zviri pakati pemwoyo wavo here takuda kunzwa kuna sekuru kuti sekuru vanhu vari kukumbira riregero zvemaaaoanokuta kuti mapepero nyabezi hanzi mimi musoro wakubvunza kuti mimi muri mubatsiri ando akarejista here kana kuita zvongonama zvanu musadaro vabva vanasusire futi siyana handizvo uyu ndichamubatsira basi kumana chabatsira zvimari zvite zvakanaka kana yamuitsire apa mafanandarira basi pamandi vanhu vakunza vaye hanzi mashoko andakatauraya kuti manje nechipiri ndozuva kushandira vanhu vakunza ndiro zuva ari kushandira vanhu vekunze mabva pari kune dzimwe nyika
mafoni mande vachipiri pamafoni tobatsirana kunze kwenyika sasindokwanisa kusvika pano uye njamusudzula zvimari asi uyu mukomana tichasara ona kupasa ntreshdiya basi asi pa3 days anenge aita jeff jamara anzoka muchite kwakira motokari idzi ndodadadziko basi vakashanda zvakanaka kuti zvakuita apa munhu ukashanda kuchite bwino bwino kupano munhu anozvishandira basa zvakanaka tikupuwa mari yomukadzi kuchanja kuchite ko mambala ndohei usire kutobva uchibve masana nazo uchine manja uchisiye zvifuna ndikozvimba asi imipo tanari mamuna akachita izvi mamuchita tani saka mimi dema muri makaitira izvi mamuita sei maimbangarisa maimbangarisa maimbadalisa inu kuna mana saka pakali yo apagarisa umo kana ndada kulipo akatototema pakuru chete nekuti wakakanganisira mudzimai wangu chimbombayo machira kwenu anisa kumakoye base machira ina kumanda vanhu roba anobhedwa naye lazikaonesa kumachire asi kumakoye kumushaka wako chimbombayo anisisa kwana wanga wakasunga paguva wompoonesa chivanhu chake kutumbona kuti urwere hwake huye pauri makaona chaira mudzimu here apa nai murume pane mudzimu here hakuna moyo yarambonati zvapera pamutongo udhara tatounzwa imozotitongesa atakuya kuya aiwa tichatongesa tamara Sly mimi mune murume here akashaya gore kupochire tutu chituko chese pataiitika ichi munhu mumwe yanga ashayika chitu pamakaenda kumakuwa nini anga ashayika palibe muntu akubwera sokunamiza kuti ufuna kukulonga uzakutika pomwe toto kuti bwino chakuthandisa simundiringi kaningu irapahana